Legitimacy crisis deepens. Zimbabwe government to crack down on vendors to impress visiting dignitaries. Ashpiri mushe mure Zimbabwe pane mapictures amuri kuona emasituations ari kuitika muguta reHarare ekuti aiwa mavendors ari kubatwa nemapurisa. Mapurisa ari kuratidza inhuman waita sekuti mabanana kana maveggies acho vanomatenga munana Pick n Pay, but vanotouya vachitotenga mavendors aya. Vakomana ava vari kuya vachibata mavendors vachivasunga vachitorwa zvinhu. Saka tapinda mashoko abudanyirwa muchange radio nobva subscribe like button on the bell icon. Vanyora vachiti Zimbabwe prepares to host the SADC extraordinary summit. The government misplaced priorities have come under scrutiny once again. While the authorities scramble to embrace visiting dignitaries, they are also gearing up for a crackdown on vendors who are merely trying to eke out a living on the streets of Harare. The government's focus on cosmetic fixes and the suppression of informal traders betrays its neglect of the real issues affecting the country. Vanoposta mapicha samuri kuona aiwa tinyasa kuona venda uyo atobatiwa zvinhu zvake zvakutogwa. Panapa tiri kuona kuti yes, semutungamiri wenyika anofanira kuva smart achiti aiwa vamwe mahead of states vari kuya munyika mangu, mavendors mamufanira kuzoratidza kuti nyika yeZimbabwe tonyanya kutambura, munofanira kumbobva munotengesera kumwe. Asi panapa tiri kuona kuti aiwa these guys they are just being evacuated but vasinga create space kuti aiwa panguva yethe period the summit munofanira kunge muchitengesera kunhu kwakati. Bvisai zvinhu zvenyu vachirega kuvatorera kana zvinhu zvichirega kurasiwa. Ndo mafungiro ari kuya achitaurwa pana vanhu vechinji radio. Chimbotiudza mafungiro muri kudii pamusoro penhau iyi. Pinda musection medu, subscribe, like, turn on the bell.